DJ Holy makandodini. Zvakaoma. Dandone video yamando posta. Ndokuramba ndangoringisa ndaringisa. Ndandoiterera ndikaiterera. Paripo pamweni pekuti nzanga yako inenge ichimboramba kugamuchira. Uchiti vantu vaSatani vakandotumwa ngeSatani. Ndandoramba ndaringisa ndikaona uyu muntu uyu wamuri kuramba muri kubetsa kudzore pachannel penyu ndiani? Zvino ndiri kuramba ndatarisa ndaringira kudaro so ndiri kundoona kuti unenge unoziva vantu muno, nokuti zvauri kundokushe pano pachannel penyu pane kubeswa meso kwandaitwa so ndandoone zvakati vanzike. Handisi kuziva kuti ndini here kana kuti amweni ari kuondawo zvandiri kundoona. Nekudaro ndiri kundoti hamwaikwanisa here sechikumbiro, hamwaikwanisa here kumboite live naye, motipawo mukana timbobvunze mubvunzo, because nyaya dzacho dziri kundouye muchidimbu kuti tinyatso kuchibatanidza dziri kunetsa. Patinenge tine mibvunzo hatisi kuone mukana, because ndimi muri kundorekete naye mwega, muri kundobhuye muri vaviri. Dai mwaingatigwanisira mwatipawo mukana toona kuti pangambonzwi, nekuti ini ndaimbodhauta, but tiri kundoramba zvondobuda unondopedzisira wandopererwa kuti ndiani munhu? Chigananda here? Wakandotumwa here naana Mnangagwa? Kana kuti chinyi chiri kunyatsoitika? Ende chiri kundishamisa haasi kumbovanza chiso chake. Meso ake ari pachena, kungoti bwenu unotomuona kuti ndiye shuwa. Endi zvaari kureketa ndizvo zvokundobudinga pamuromo pake. Ndo pari kundonditambudza, ndo pari kundondishungurudza. Mumboite live, motiunza tobvunza, toona kuti tinowana mhinduro dzatinoda here. Nekuti kubva pamwamuunza taramba tongoona nyaya unombotanga uchiramba wozoona rega ndinyatsoringisa, woringisa woona unenge uri kubhuya chokwadi muntu. Ndiani? Chimbotiudzai.